Unaichezekenya vanhu vasazwe chokwadi, vana vasazwe chokwadi. Shoko ra Mwari arisungwi ngemunhu papi. Haleluya. Shoko riri kuti nyora uti wakafa wanofire munashe kubva panguva ine wakaropafadzwa hongo ndiyo zvinoreva Mweya kuti wazorora mukubata kwemabasa epasi pezhu, asi mabasa ake munhu anomutera. Handina ndano vanhu vane zvigaro zvavo zvekunyepera, kunyepa. Mabasa edu anotitera adikani, nyange uri mutsvuku, uri mudhafu, nyange wavanyadini uri kuterwa mabasa. Endi mabasa ako ashoti kukubata nekuti anokuziva kuti ndiwe muhwezazo. Ndikasungira sanza apa ndifamba naro rinodzime tsoka dzangu, asi totaura kuti handineri ndadarika apa nekuti tsoka dzadzimwa ngesanzu. Wadikani ngatimuke tiite vanhu vanonamata Mwari. Tiri kuparadza nguva ngekunyeperana, tiri kuparadza nguva ngezvigaro zvekunyeperana. Vanhu vese vane zvigaro, wazhinji wacho matsotsi ngekuti haasi kudaidzirwe zvito. Haleluya. Zvigaro tinazvo asi vazhinji matsotsi haasi kudaidzwa ndiMwari. Wakazvidaidza ini nekutsvake sheruiri mushoko raMwari. Kunyanga kudai kunezi masoko endiri kutaura panapa handi yangu. Kana tichiti kuna Mwari, Mwari ndiyo mudzidzo wemasoko. Kana tichiti nguva, Mwari ndiye mudzidzo wemasoko. Inini hangu kutaura ndakasumba masi kunozo ukarimba mumunda awine ng'ombe unesengi matono kuti sarya magwere. Zvino ndiri pano kudai ndiri kuti wadikani mabasa edu ari kutitera. Une basa rakadiniwe zvikakaita pano totaura kuti takanaka tese. Hakuchina mahure banga kuti taungana, hakuchina mapinga banga kuti taungana, hakuchina vanhu vanobayire munharaunda ngekuti taungana. Iwe ngatichengetedze Mwari wedu. Kana tichitaure zvino ngatitaure zviro zvetinoita zviri pachokwadi, tisanyeperana. Kakurusa kakurusa wazhinji vanei kunyepa pamberi pevanhu, kuniyepera vanhu. Garepo uri kwatiyo tinyepera itane panogumira enda kupedzisira harikatibatsira. Waini kutaura ndiyeine inguva inokosha pa nenina handiikwaniso, handina kuya chitidoro kuparisa baba, asi ndatonongwawo ndiri shisha ranga ritorwa ngemhepo. Saka ndiri kutende wazve soko iri kuti ngaashandurwe naro. Kana warizwa soko netende kushandurwa, kana chiri chihure chaiko unopfira chihure chinobuda. Kana huri ubhinya chaiko unopfira mata. Mwari andichandiuraya ndakude kuraramisa, asi ningi nanhingi ndinakagwenzi kutaura zvinei ndokurorerazvo. Tinagara zvigaro zvekunyeperana matsotsi. Inini handidi kutsotswa. Wakandiparidzira evhangeri ngeuyu dai asina kundipindusa pamwe ndakatofa kare kare. Uyu uriko ndiye wakandiparidzira soka handitaure ini. Akachori ndiri mumwe, ndiri mhoni, ndiri munhu waita zvinhu zvakashata, ndiri mhombo. Mhombo munhu wakashata, mhombo muroyi. Uri kushanda, uri pakomba zvisisi. Mhombo muroyi. Ndishatauri kwende kureba ndiri kuti ndakatopinduswawo kuti muri kundipe mhosva. Inana mhosva ndakatopinduswawo ngemurume uya akanditaura ini
ndo musenda karekere zviro zvese uyo uine zvako zvaunode kuita keroni nazvo ndati uyo ndio akandibvise munyika ngekuti ndiri munhu waimwa ndiri munhu waidini nekudini zvese zvakashata zvese zvainge pati zvino ndiri kubonga Mwari ngoti mweya wandakupupura ndiwo ndokuti iwewe ruramawo iki vanhu koko mberi pangu ndiri kutaura pano ndisi pachigaro asori pana bhishopu muronawo asi handisi kutuka mabhishopu ndikuti wakaiswa ndiMwari uri musevenzi pano saka gutsikana basi kuti munhu wowo Mwari vakandiita zvakati ndiye uri kusenzesa munhu wowo iwe hatisava pano kunyeperana bamazvita ngekuteerera masoko aya ndaizotaura zvakawanda ngokuti kataimu kacho kamanika ndasiye kuna bhishopu ndiwe ndasiye inini hacho kuti nditiyandeeazitaiti usidhakuite madaimoni usinde vanhu nakuite madaimoni itazondori kutuka chitemani iwo achinatsozoti chiri mutu wezi makombo dai zvaiti pawaite chitema wobaka anhu ese minoti achinei kuti pawaite chitema wobva wabaka ikoko mukai kana muchinyaenda kumachechi endei kuona matamwana kumukai kubve muchitema vakuhwaperi muraini ndiko ndiri makristu izvezvezvi chikristu chacho chacho hatisi kubuda vangoti vanhu vari kuende kumachechi konyepa ndinoda Mwari wosikati Mwari matsotsi ndine ndiri kuguma handifundiri kuti ndikaita pamberi pacho mwoyo wako ngauende pamberi paMwari kutione kupona unandiona kuno
Haleluya. Musara Jesu amen. Regai tibate zvishoma pane basa riripo. Haleluya. Haleluya. Tisati abata hedu basa zvishoma shoma hatina maminutes ba. Regai nditi tiri kutenda maningi abasa abate basa pakati pekubate basa rakadai. Haleluya. Haleluya. Kumutenda izvo akanyanyisa. Dai ndaizogare munzvimbo dzakawanda zviya zviya. Ndaizoti kana kundya kweya manje kwaizotangire kune anhu abate basa panapa. Afundisa kana kuzogumisira hawo kuno. Amen. Ndo pane moyo webasa racho. Musara Jesu haleluya. Tingazvishora hedu. Iro Bhaibheri rinorenga rinoti hazi unanikise umwe munhu semunhu. Usamuona semutiba ari munhu. Bhaibheri rinorenga rinoti ari kuti izvo umwe naumwe paanonga ari haikona kumushora kuti ngekuti iropa, haikona kumushora ngekuti murombo. Pane nguva yaanobatsira. Haleluya. Musara Jesu amen. Kupedzisira kwenguva Ishe Jesu akadzidzisa echitaure kuti munazofundise vanhu zviya zvendakamufundisa zvendakakudzidzisai ndichine imimi. Ndiwo masoko acho hapana mesi apa. Tese tofane kutedzere masoko acho akasiya afundisa Ishe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Zvimwe zvetakuzwa izvi kuti anodai ukapfeke zvakati ndio kuti uzwe muKristu. Akwete hazvisizvo. Zvimwe zvetakuzwa izvi kudai ukapfeke kabudura ndio kuti wamuke hazvisizvo. Zvese zvizhinji zvetakuzwa zvimoza anodai ukaita akadzi akawanda ndio kuti uri muKristu akakwana. Hazvisizvo. MuKristu kuone umwe munhu umwe semazvionere eunozviita kuti atazofa tozoende kudenga. Haleluya. Amen. Murandakadzi unomuzire panyaya yekutsigire kuchechi Sunday taatinaye apa echijaivhira Mwari zvakasimba echipedzisira ndinomuzire pakuti basa rechechi kuparidza nekudzidzisa nekunamatire vanhu mune zvinonetsa. Haleluya. Short testimony yake iyo wanga asikaikiridziba. Vakataura kuti ndinamatirei mare yangu yepensheni yekwekandisenza yarambireyo. Amen. Tikabatana tikanamata akazopedza akazoti baba mare yangu yabuda zvechibvira zvemusi noende kwende kotore mari. Ndaida kuti tizoendawo mozotorana maikuru enyu maipazani shamwari yacho. Muzombondyawo mare ngekuti basa rimabata mare yange. Munoziya kune madhimoni anosunge zviro. Kumwe munhu kumira kwakaita panapa nhamo yori kuona handiweba. Kune umwe munhu imo mumusha imomo uri kutaura ari seri kwedhoo kuti uri kutodeketerera nyumba yesarorwa ba utodeketerera kuti emwete marovha basa rechechi manje pekugarire atinamati kutsvage muroi kana kutsvage tionamate kuti munhu azerwe ndokuende kudenga. Izvi todhila nazvo tiri muzita raJesu. Atimboti saka mukadzi uti zvapupu zvake pazuva ranhasi akauyawo nenhamo dzake nhasi atirambi tamira pano. Haleluya. Yesa raJesu. Haleluya. Tataite zvizhinji masoko anoerengwapo haazi kureba. Amen. Amen. Hatiri zviro zvefeki katiite zvimwe zviro. Haleluya. Hatiri zvekunyengedzerana. Muparidzi waparidza ngenyaya yeupombwe kuti upombwe wakashata. Tinochidzirwa ngevanhu zviso zvevanhu. Umwe kutotaura panapa kwaabuda ari mumba mwaabuda ari andozwa kuti rufu rwaite kwanjereri. Kwaabuda ari pacho. Ndinado zvitinotsvaka hedu ba. Asi izwa shamwari misozi yako haibasiri chuba iri kuti gadzirisa upenyu hwako. Pinde mumba mwemukadzi wako iwewe. Pinde pamubhedhe pewakatenga iwewe. Unotsveruka. Pinde pamubhedhe pasiri pako. Uvhure umba yeumwe munhu kupinda uri gogogo. Wechipinda usiku usadaro. Kana ari my friends. Mukadzi weshamwari yako is not your wife. Iwo wako uri kumba. Kubikirwe tii uri mufundisi. Mukadzi uri kubikira haaziri wako. Jesu ndio zvaakadzidzisa izvozvo izvi kuti mhombwe kugehena musoro tinofa. Amen. Erenga kuti
Tichaverenga bhuku kubva kuna vaTesaronika wekutanga. Haleluya, haleluya. Jesu dzidzisai vanhu ndinda kudzidzisai vaTesaronika wekutanga mazwi aripo kurumidza tizwe iwoyo. Chapter number 4 verse number 13 kusvika verse number 18. Ine musoro weshoko wokuti kumuka kwavakafa nokudzoka kwaKristu. Nekuuya kwaIshe Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Panoerengwa achizwako nzeve dzako maringe nenguva ndikadaenda zotukiwe vhesi nevhesi. Asi regai erengwa itidaidzise uchibva wafamba maningi. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvowo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri vakavata, nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari wakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai namashoko awa. Amen. Haleluya. Musara Jesu amen. Tazwa Bible cherengwa kuzazi Jesu uchauya wakafa awa wachatange kumuka. Isu tozoshandurwawo tochingamidza naIshe mumakore. Haleluya. Simba ripa kumuka wakatende muna Kristu wachatange kumuka wachende kuchingamidza naShe. Haleluya. Asi isusu pamwepo nemwimwi neniniwo tiri waranda pamberi paIshe. Hallelujah. Nesara Jesu amen. Nesara samen. Tinodotsaurana bazi, but we are not judges. Hatisiri watongi ba. Vanhu vanotonga tonge vamwe kuti wakadai handi basa rako ba. Amen. Kutaura kwendiri kutoita panapa norombo noumwe munhu wendiri kutoona zvozvo handisi muprofiti ba. Utoti ai mukadzi una uyo dai murume wacho anga ari uyo apa. Kusisira uri kutorwa mukadzi nomwe munhu uri kutoita marriage officer zvinozvi haabhadharwi kuimba uri kuchinjanisa noti wakakodzera hazvina denga zviro zvakadaro. Haleluya. Musara Jesu amen. Anyasa atibatsire zvetisiri majudges manje kuona ari kutambudzika ndakatizwa ndikawire muchechi Mwari akandiitira zvakanaka neurombo hwakashata futi. Amen. Dimwe rodo kutotukwa chairo kuti uone chako chaiyo chaicho. Kuna Mwari kufa kubvunza ari panoti soko rakazozika nge ari kubhuruwayo, asi isusu takati tori apa chaiko soko ratizivi kuridini anokutaurira une chiro une ishona ndiyo nyika zvayakaita. Hazvati ari kuti uri hama asi iwo usatya ba, don't worry, siyana nazvo iwona matani Mwari wachingembowa yako iyoyo namata Mwari ari kuite zviro zvavo izvi siya yakadaro. Amen. Amen. Ana mai yangu akadzi ari kuzwira arume kuti murume wewe mwana wayo uri kupomba uri kudai oti hazvina ndaba murume ibhurure kumashanga. Hazvina takadaro muBhaibheri, mukadzi wako ndiye wako. Asi isusu tinoti ita uchazozviona, ita uchazozviona, ita unozozvionera vamo sewekwe hanzipomba uchazozviona, pomba unozozviona.
zinabaza kuti tichitema Hallelujah. Ewaite a drive mumba ya uchazoona uri kureversawo. Analozoke mahuri azukuriona. Ukiona izitaite change gate. Uchazoona iwa kukumbira ori mwere zota akomana ndipeiwo. Ngationa ne wanhu se wanhu. Amen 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 amen. Ndiitirewo mavupa napo. Ngetibate basa redu nemasimba hama. Ngetitau zishamiso zvake zvese. Ngechekanaka kune wanhu wese. Nemazita edu achazodaidzwa. Kuti ndo kutambudzika. Takazadzwa ndiwo matambudziko mushure mwezvo chinozi izvo chakabve kuna Mwari mweya chinodzokere kunarisira pakuuya kwaisho tizosanganisa matenga machena anoya. Muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Baba tonamata nenzvimbo ino yete kuradzike murandakadzi pakati penzvimbo ino. Tinoziva hedu kuti nechekare mweya wake Baba tezimatanawo panzvimbo. Yemunoti ukuru hwenyu hunoshamisa ndimi matane wape wakazorora awa. Kusanganisira neweti kuri wakazorora pazuva rakazorora nemazuva apfuura. Iwo mainjerera. Kusanganisira newari pano. Ndimi Baba muridziwa nemuchengeti wawo nesu wapenyu. Ndotonamata Baba tigadzirise tizosonganiswa kumatenga matsvene anoera. Mwari we tonyengetera mutsa renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Warume uyai tibate basa. Amen. Jesu akarowerwa chasara chiko uyai tibate basa. Jesu akarowerwa chasara chiko uyai tibate basa. Mama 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 Jesu akarowerwa chasara chiko uyai tibate basa. Mama Jesu akarowerwa chasara chiko uyai tibate basa. Mama Jesu akarowerwa chasara chiko uyai tibate basa. Mama uyai tibate basa. Mama,
Yeah.